diva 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 divinde divinde diva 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 divinde divinde diva diva divinde diva diva divinde divinde diva diva divinde diva diva divinde divinde diva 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 divinde ayawa diva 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 divinde diva diva. Ya, Sabino. Zvakanaka. Paritani kupabanja anara pasi. Hanzi pakati pamba panovhiwa vazukuru vangu. Patseni. Moya wasekuru. Impindura yechezi. Vasekuru. Ya, kuti hanzi patseni makagara mudari masekuru. Asi kana mavazotenda. Taurai sekuru chokwadi. Namwe nematambudziko ndo zvinounza vanhu kuno. Kwete kuti patseni. Tinotenda. Ndikakuyanganani mwese apa ndikuona bvuto rega paribe kana zvinhu zvokukatama zvabwina. Ndakakutarisai ndikuona matambudziko ega hapana kana ane zvinhu zvinofambira zvakanaka pamuri baba. Mashoka. Lero mungafase, lero mungatsetse kutangana ndaita zvakuti, ngana ndaita zvakuti asa matenda ndokapesa. Hanzi nhasi mungafare muchiseka kuti nhengi ndiyaita zvakati, nhasi nhengi ndiyaita zvakati. Asi pasina chiri kudarika kune mwako chiri kuuya kwauriyo. Asi sekuru achitarisa mhepo dziri kutendera idzodzo ari kuona uri urwere hwega mukati mekurarama kwenyu. Ungafara mukunza mashoka aya. Asi nkani yamba inipasa chisoni, nkani yakuti pai kuona na mwana. Asi nhau yekutanga chaiyo inhau inonzwisa tsitsi neurombo kuti baba vachirara nemwana. Kurara zvekudziwa. Kurara zvekuziva zvisiri zvokuti kumuka kuita gondo waturuka, kurara zvekutozivana kuti baba nemwana vaita bonde pamwe chete. Nankani inango yaufiti yakuraya vanhu mumusha. Neimwe nhau yehuroyi hwekuuraya vanhu mumusha. Zvekudziwa. Zviri zvekuziva futi. Ungafara? Mukunza mashoko ari kutaura irapo. Saka ndifuna kuti iye mwenenge chiro ndichacheza naye ate areve zvese zvanziva nawo zvakumoka. Hanzi inini ndichataura na sekuru achataura nemuridzo wenyaya iyoyi. Ataure zvake zvaanoziva zvese zvakaita asingajambe nekuti sekuru hadi zvekujamba. Akaita zvakumoka ndopani chemwe kuti tasvu ndizayamba kutatsura. Hanzi pakatanga kuitwa zvekujamba zita rawo sekuru tasvu ndopanoenda kure ndopanotangawo kutatsura. Ungafara? Mukunza mashoko ari kutaurwa. Chabwino ngatipasane nemaona adzukuru. Zvakanaka ngatichimhoresanai zvedu vazukuru. Ndibwino. Sekuru tasvu vanofara. Ritani gore rinyowanire. Rakadi gore dzvairi. Chabwino lero gwera kumachita pano ndo parasti bus stop. Hanzi nhasi kuya kwamaita kunoko handifunge kuti kune kumwe kwamuchaenda ndo parasti bus stop kana. Ndo pari kupera nyaya dzenyu dzese dzaikunetsai kana kwe 10 or 15 or 30 years. Iwe madhara. Baba. Chabwino. Zvakanaka. Saka mwensena nangu mfunane kucheza. Mfuna kukara konde mwensena. Hanzi mese mimi vazukuru munoda kuhwanda mudi kubudawo muchitaura mashoko amotaura here. Vanotaura vari kwavari sekuru. Rekaitinde pamurudzi wenyaya. Iwe ritani madhara. Wakadi mzukuru wangu. Ndinofara sekuru. Matambudziko chete ndikusangana nawo. Padhane pamoyo. Hanzi kwakadi kumba kwako. Hakuna kuita zvakanaka sekuru. Matambudziko yakusangana nayo yakudziva. Ndomene inochemedza mwana. Hanzi matambudziko ari kusangana nayo ari kuchema kuti matambudziko ekuita matambudziko acho uchiziva zvinobuda here muzukuru. Aiwa zvibudi sekuru. Zinako ndowani? Zita rako chekutanga zita rako nonzani? Edinosozi. Unochoka uponi? Unobva kupi kumusha? Ndobva kunyazura. Nyazura iri kuponi? Nyazura iri kupi? Kumanika land tabva Marisabe. Koyo musikana? Muchitwani? Muzukuru musikana unonzani zita rako? Ndinonzi Dion Soswe. Uyu ndiani wakwatagara naye? Ndibhedhi wangu. Uri uchingati pakuberekewa? Ndiri kwesira.
Ndokumazira. Ndokupedzira. Ndokupedzira. Unoona mzukuru? Iyo udani Dion. Seguro. Uyo adani? Edmo. Seguro. Hii ngani tifuna timalizirani tembo. Hanzi na sekuru na uya atida kutipedzerane nguva yedu. Ndikupanzwa sekuru ndakatenya. Uyo mwana wakaroza. Uyu mwana wakarodza mwana uyu. Ndidzo sekuru. Right. Chanofuna kuti urevere vhiridhadhe paribe kana kuzungurira. Chandoda kuti utaure pachokwadi tisingatenderedzane. Mama na mwana ankoma ndukoni. Mwana amai nemwana uyu anonaka ndiani? Mai. Pamasai. Pabonde ari? Ndizozo pabonde ndi mai. Kouyo. Ayo anaka. Kotangura nyifara uyo aiuza mamuna wake kuti iyo mamuna uribe dzvinhu ukabudura pai wana dzvinhu zvabwino. Hanzi nemhaka neko iye mwana wako yaizodza murume kuti hauna kana zviko mubhurugwa. Baba ndo ane zvinhu zvinonaka. Akusaziva manje kuti akusaziva sekuru kuti akaemtaura chizwa. Utamenya bwino. Hanzi ndofunga kwamuita zvinonyatso mugutsa. Atamchusa musikana ndiani? Akamubvisa usikana ndiani? Ndinda kamubvisa. Iwe apa kupenga kuita sezvo kudai. Apa kutaura kwauri kuita pane kamwe kakuvhiringika kari kuitika mupfungwa dzako here kuti utotaura chokwadi chako. Ayo kusupenga zvo. Saka uyu akuparika arume kamwana. Saka mwana wako akuparika varume. Kuti nkwasa woti wewe. Kwashane uti niwe baba. Ai ndakasiyana naye ndakamusira mkwasha. Wamusira nkwasha? Right. Uyu udayamba kumpombola asati apita kunkwasa asati arorewa? Uyo watanga kurara naye kuita bonde naye asati arorwa. Asati arorwa. Nkwasa nomva da mwana wenye ari kunetsa murai ndobva takomba ndobva murowa futi naye. Mkwasha ndobva tauti mwana wenyu ndaneta ndikunetsana naye chimbomurairai ndobva adzoka kumba iwe ndobva muwedzera futi kumurowa futi kurara naye. Ndizvozvo sekuru. Mangwara yoda tenga kuti gona mwana udatenga ubona. Mushonga wakatora ukakupa zvinji zvourani mwana ukauwana kupi? Asi mushonga tangochiwa mwana. Hapana na mangwara? Hapana kana mushonga washanda? Hapana mushonga wakashanda. Ndio mwana. Seguro. Pakatanga kupombola kana makore mangani? Pakatanga urani wongoine makore mangani wewe? Nanga ndiri kuma grade 4. Udauzani pomwe? Wakaudzani pango grade 4 iwapo? Ndakaudza sawira wa mama wangu. Ndovati tani? Ndovati sei sawira wa mama wako? Ati? Sawira wa mama wako wakabva vati pawakaudza? Wakangoti endai kuna natete. Wana tete wacho hapana tete ataiziva. Apa mai wako tokona kuti hapana. Sauntaura kuti amai wako tokafonera vantaura vakaudzana sawira wako. Amai wako apa tiona amai wako hapana. Saka amai wako akafonerwa panapa vanotaura murume wewe kuti wakaudza sawira wa mama wako, sawira wa mama wako akaudza mai wako. Eti sawira wa mama wangu akaudza mama wangu. Tingavarega rini? Na tingavafonere? Taura namba dzavo to. 0774 0774 15 15 43 43 85 Tete da kuti mubvunze mwana tinashe mwana wani. Peter te. Amazon. Mzukuru. Ndaswera mpwere. Kwaswera sei? Kunoruchika uri? Kunyazura. Right, tiri panapa namwana wako wati kutaura naye kubvunza uyu wakurariwa nemurume wako. Ari kuti paakamborariwa pakutanga akauza sawira wako akauza ndopi? Ari kwanogara ku village kunoko.
Saka sawira pakakudza iwe wakazvitora sei samai? Hapana nguva wabva kunokuva ataura sawira uyu. Ndofunga ita wiki. No. Kuti baba wakandirara. Kuti wana wakauya kumba wakataura kuti ndo zvakaitika baba wakadai zvikadai. Yeah. Saka uyu murume wako tinaye pano. Takugadzisa nyaya yatambotaura takutoigadzirisa izvozvo. Saka iwe samai uzviti kudi kurariwa kwaita mwana nababa? Azvinorwadza sekuru ini nambi ina ndikagari nemurume wekuti tinosheka kumai mwana kutoita murume wani. Asi chimwe chinhu chinorwadza unoziva kuti baba pairana nemwana wanga asina kudzivirira. Zvinorwadza sekuru handisi wataura kuti ndandisina kudzivirira. Amene unogona kutaura naye kapapa murume wako unzwa kuti angakadzivirira. No, wape fona tauro. Yataura na mukadzi wako. Tore. Halo. Maswera. Taswera yapi? Ndakasangana nemwana angakadzivirira ine. Handisina apa. Asi chiri chimudzivirire. Hayi mnyumba yangu ndipfeka mai make. Epoka izi handiti wairamba uchiti sekuru vari kundinyepera. Hayi mnyumba yangu ndipfeka handitomboziva kuti chii chanisa kuitika. Hai ameno ini ndaenda kumakwekwane hatishemi unesha mwana. Aiwa ndapandwa. Ari mumwe munhu zvitori nani kwete kuti iwewe mwana wandakabara. Aiwa ndapanzwa. Hakuna sekuru anozvipedza ngasadaro. Sekuru vanozvipedza vega ngatichibatswa nasekuru zvizotoya kuna sekuru zvipere. Atiwairamba. Ini chinditoronga munhu asina kugwana. Wakatombomubvunza here murume wako muzukuru? Watombomubvunza here murume wako? Ayo, munoziva sekuru kakonde zviya. Kuda kuti izike. Anga asina kana mwoyo nei. Kana ndibvunza kuti kuchii chirudzi. Opa Bonde akasina mwoyo newe? Anga asina. Asi kumwana ndokuyaimira ikaza kumira kumukadzi wako. Kumwana ndokwaita. Ko iwe muzukuru, ko mwana wako right echibata foni iwe. Ko mwana wako paakambopata kwa kumurume atadza kuwirirana paakadzoka kumba uza ndo pamwe pavakasangana. Iwe ngori. Angari kumukadzi wako pavasangana mwana wako paaka. Andima wangu ndogade. Aiya kuti ndofunga. Mwana wacho batsira baba pamakarara na baba amai vangu vaenda kupi? Ungaenda kugadeni. Ungaenda kugadeni. Usautoziva. Hanzi wangaenda kugadeni mzukuru. Zvakaoma sekuru. Zvakaoma. Saka imamwe ukama iwe ndiwani urapa. Tibamnini. Bata wakadaro foni bata foni. Bamnini. Pana nani baba mina? Tete. Bamnini. Mwana. Bamnini. Ndima nina uyu. Uyu. Baba wenyu ari kupima. Baba wedu wakashaka. Munozere futi kuti yeye ndakauraya. Makataura sekuru ngati ndakauraya baba. Right, sasa svika ipapo. Iyi mukuiti kuti nyaya amenye kunyenga mwana, ndima nyenga mwana. Imosha ise. Zvakaoma zvimuka meshe. Hakuna sekuru. And are you serious? Sekuru murume uyu. Zvamakandipa ndise pasiperi paya. Ndinotaura naye uko. Mukati ndoero uyu ndimukomana ngozi. Anga kuda kuramba ndikati pana sekuru taswa azviti avakoti matare azviti. Pano azviti. Akumwe kwese ndikabvuma. Pana azviti. Pana azviti. Zvatendwa nereguru chazvo. Apa kana pana chamwisiwa kana chajisiwa? Hana. Wamboro waine muzukuru wachichidzirwa? Hapana mbochidzirwa, hapana mbondiro. Sekuru taswa. Atete. Muri kuti ine nyaya yanzo dzenye kunyanga mwana. Inini pandakazvinzwa paChristmas. Zvichitaurwa ndaenda kuChristmas but pandakazvinzwa ndakafunga kuti pamwe kunyepa. Saka nhasi Makazvinzwa na mama. Uyu mwana akaenda kunogara mama. Gogo wake. Abva anoudza kuti saka ava pawakauya vakabva vati ngatingosanganise semhuri. Ndovatasangana semhuri. Saka ava pavakaima mashops ndopavakati tete mukuziva here nyaya ndakaudzwa naDion. Ndikati aiwa handisi kuiziva. Dion haana kuudza here. Ndikati ina hapana chandikuziva here. Dion ari kuti akarara nani nababa wake Kairi
but ndakanyatsomubvunza kuti Dion hauna kushishidzirwa here hauna kurohwa here unyatsotaura zvikani ndikutaura zviri pasi pemwoyo wangu ndakarara nani but pandakazvinzwa ndakatoramba ndikati hazvingaite zvakadaro wakadii kuenda kupolisi ndozvandakatotaura sekuru nyaya yababa yamakataura iyi kubva matare afamba hapana radare ndakavhunduka musina muchinitaurira kuti baba wakadyiwa nemurume alright iyo hanza sekuru chimboimira tichiri pane ya Dion ngambomira tichiri pane ya Dion baba Dion mati hazvizi zvemushonga aiwa hapana mushonga makatanga kurara nemwana wenyani makore mangani ndichaziva kuti anga iri makore mangani alright chitaurirei nyama dzenyu dzichinzwa pamakabva kwamakanga mabva kana kubasa kwamunoshanda kana mhino musi uyo ndibva masvika ndibva manonokera Dion ndibva mamuti chii ati ndingopa example toda kuti mutitaurire matangiro acho amakaita semunhu anofunga so kuti uyu mwana wangu musikanaka muri kumuonaka makubva kwamabva muchifamba muchizvironga munobvisa mwana bhuruku ndopanoda kuti hama dzenyu dzinzoi izvi ndezvemushonga ari kuramba sekuru vangomudaidza kuti uya kulumba apinda mubedroom kuva ndati uyatidini bonde ukatangoita bonde ukandamusiya ndimi kutobvisa hembe mwana akabvisa ega saka muri kuti zvese zvezvo hapana mushonga kungoskoita one word chete alright Dion uchiri kurima kuti baba wako akatanga kurara newe rini ndandiri grade 4 inini pandairara nababa wangu chinhu chababa wangu chaipinda chiri chidiki kudai chazofuta mukati uri grade 4 ndiri grade 4 alright grade 4 wanga uchiri mwana mudiki ndongasotawa kuziva pawakazorara nababa wako toziva kuti izvi zvandiri kuita nababa izvi zviri wrong uri grade 4 ndoziva kuti wanga usingazivi but pawakazoziva kuti zviri kuitwa nababa wabva kumuruma ndiri ndakandabva nosiiwa ndichinzi wandidzidzise ndakandabva nosiiwa kumba ndichinzi wandidzidzise muna October ine murume wako ndakati gore rakapera gore last year muna October ndiye akati wandidzidzise murume wangu alright sekuti anzwa chiti iwe wakamboti kune murume wako hapana zvaunonyatsogona unokundwa nababa ndizvo inini ndakadaro because ndaifunga kuti vamwe varume vese vari kufamba munyika vane zvinhu zvinofuta kudaro saka zvemurume zvangati zvikapinda zvifute mukati yakuramba kuti mushonga sorry inofuta ngeimbwa yamukati baba Dion sekuru wambotaura kuti panapa pasi pekutamba mushonga wekuti murane mwana wenyu makaupiwa hausi mushonga ndakangochiva mwana chete aiya ipapo ona ipapo ndipari kunetsana ipapo uitogona kumusandutsa futi tokuti unoona munhu haisi imbwaka yekuti inosangana kanhu kakadai chofuta chamukati uya kutaurega mwana kuti kanopinda iri diki but chozofuta mukati saka uyo aitofungidzira kuti ndozvoita varume vese alright saka kuna Dion leti zvikapinda zvofuta mukadzi wenyu ari pafoni ari kutaura kuti manga musina hanyika naye hongu kana kuti kwete ihongu ndozvarutaura ari pafoni apa hongu halo alright tira kuti munzwe zvitaura nemurume wenyu saka chaita kuti mushaye hanya nemurume mune vana vangani namai Dion tinawana 4 saka chaizoita kuti muzotanga kushaya hanya namai Dion chii chakasanga kuti muzotanga kushaya hanya namai Dion zvakangouya mune vana vasikana vangani 3 3 maingorara naDion chete Dion une mwana handina mwana handiti mwana ndikaite mwana sei matambudziko ano achandishandisa kudai sorry aunza chinomudzidzisa ingarwadziwa pati panyaya kushaya umwe mwana wakanyanga ndoupa pana ndiye chete naDion umwe sisi wako wakanyanga ndoupa pandinofamba matare zvinonzisisa wangu inini wakuru kwandiri inini kamwana kao kawainako kuti murume azotize pandakafamba matare zvakanzi mwana wadhedhawo pandakafamba matare inini ndichifamba zveupenyu hwangu kuti ndizosvike panapa ukuinzwa kanyaya unopikisa uchibati kuti ndotoda kuti kusunungure aiwa apo kapoka apa handimunyepesese kulu andinabve ndambomubata musikana iyeye wandakangobata ndiyo ichetu zvasisi vakautaura handimunyepa akwete ya iwe unozvinzwa apa pafoni apa halo mamake uri kuzvinzwa here
ya ukunzwa kuti uyu murume wako pairara nemwana wako chinhu chake chaitofuta mukati asi kwako pachaipinda kwako chaifuta here saka uyu murume wako uramba kuti mwana akasingamushandisiri mushonga wakazviona kuti paanosangana nenhengo yozofuta yamukati saka ndopati makajoina dhafu zerikanyaradza ya takuda kusvika pabvura cheka makomboti kana achiramba ipapapa pokuti iye akuti mwana wake akutaura akupupura wainyenga kuti sinjaifuta chiri mukati ko uyu ari kunzi ane mwana wake makamboinzwa nyaya yacho zvino iyo ndiyo ari kuramba kuti aiwa ndakabata dhioni chete atonyangadza dzidza muneyo tichiti avachitora vakatora mushonga chetisunungura mushonga wakatemera kunhengo yako kuti unyenge mwana ndowanokuda chete kutaure handaishanda kumozambique seuri saka mozambique wandaishanda ukandizikana kuti mushonga wandakangopuwa welakire kubasa aiai wakuyaporidza nechokwadi kwete kupiwa mushonga wolakira kubasa mushonga wolakira kubasa hausi unofurisa mboro mukati mushonga wokubasa unofurisa chinhu chamukati memwana satongoti mubobobo zvandakapuwa seuri ndakapuwa mubobobo kumozambique wapiwa nani nenganga dzekumozambique dzipi ko bhutsu kati nganga dzekumozambique indiro kumozambique futi kati ndakupasa mubobobo wacho sekuti asvarombese vanobvisa urombo wapiwa nani mubobobo wacho unampura nampura saka wakanzofana urana wana wako wangani bhozi ituwa kwakarorana wana wako ndango ndofana rora ne1 chete 2 weti 2 sekula itaura mwana wada kudifa mira mwana pane zvada kutaura wada kuti inini nhandichida kuti inini chinotinetsa ndechekuti kana tiri kumba handitya nhengo dzedu dzakakanganisika kudhara handiti muri kunzwa ndikapiwa mushonga nemunhu chinzi ndinodzora nhengo yako mushonga unomuka chijira chanei ndakapinzira mukati chijira chinomuka chiri pasi chisiri mukati menhengo yako yandinoda kugadzirisa yenzi yakaita senhengo yako murume wangu aiti inini handinzwi hapana kana chaanonzwa pandiri inini ndini ndaitofunga kuti pamwe murume ane problem asi izvozvi ndazvenoti ndini ndine dambudziko nhengo yako yakakudzwa nenhengo yababa baba yaifuta kusvika papi paipinda mukati yaita kunge matamba kuti kunge damba hope musoro waine waifuta kunge damba waita kunge damba saka inini pandaka kukura ndoba ndaifunga kuti pamwe chi munhu wese ndozvaanodii ndozvaanoita svikira ndazogara ndega ndikati no hako zvisiri izvo noita munhu wese paichi ngandisafunge izvozvo ndopandakadzora pfungwa dzangu sa murume wako waimudiwa pacherere waimuudza ndakarana baba murume wangu ndakamuudza because ndakafamba kandakafamba inini kandakafamba ndakanzi mwanangu une chipo chauinacho saka chipo ichocho chakaonekwa nababa wako uchiri kukambaira wabva achiwisira pai wabva achiwisira pasi saka anzi baba wako zvaari kuitira chipo ichocho zvekuti ndikapiwa mari nemurume wangu nditange chekuiti chekuti nditone maoko ndichengete mai vangu chaivo hapana chandinoita ndakapiwa mari ndichidaita bhero chachengeta amai kupiwa uri mukadzi wababa nai kuti ndiwapiwoka mama kana mari yeshuga zvayo zvainenza kamuzukuru kwawa mukadzi wababa mama ndio wakatichengeta baba wangu asipo baba waiuya mapa neapa asi taichengetwa nababa isusu taichengetwa namai saka ndaiti Christmas iya yakasvika ndoaipiwawo hembe yeChristmas sevachengetera vaitiita saka pandakaenda ndakapiwa mari kuti ndiende kumabheri ndakaona ndichiteerwa nemunhu akatsva kusaidi kwese uko ane heps ndopandakagara pasi inini ndikati kuteerwa nemunhu chii ndopandakati kune murume wangu ngatidzokerei kwasekuru tashu
zvikati murume wangu handina mari tikawana $100 ndikautaura kuti izvezvi mumba hamuna kana mafuta ekubikisa, hamuna kana mafuta pachokwadi, hamuna mafuta ekubikisa. Mota yamuri kuona iri kufamba iyo yanga yakafa patakati takuenda kwatacho, mota yabva yafa. Mafuta anga ari mota imomo ndiye atakadhiraivha nawo musi wayo akagadzira kuti tisvike pana. Munhu akatigadzira mota akatigadzira mahara, mota yakafa. Ndikati handei kwatacho kana zvanzi tinonotora zvinhu zvacho tonotora nemota yacho iyoyo yakafa iyo. Munhu iye akashinga kutigadzirira mota, svika mota yaita yakaiswa zvinhufeki, svika mota yaita. Saka baba uri grade 4 yo hauna wakasanasanangurira baba wako kurara nemi. Inini pandanga ndiri grade 4 handiti ndakaudza kuchikoro, ndaiudzawo vamwe vangu ndikati inini zvamunoona ndichigaraku ndichiuya kuchikoro everyday. Medemwabva vafunga kuti vamwe kuita sei kunyepa handiti. Saka sarwiro pandakamudza ndofunga ana zvitoro chi serious. Iye paakazoenda masowe ndo pawakauya akati zvanodza kumasowe zvinoita sei hazvina kunaka, ndiri kuda kuti nditore chi, ndoda kuti nditore vana tifambe. Tikatenga kufamba so taita mezi ndakaita mezi ka3, taita mezi miri wese tikada kufamba nasawira wamama iyeye ndokaibva atisiya. Taiti tichida kuenda kwasawira tichidzoka pamba, taidzoka tichitukwa pamba. Madhedhi waisopota zvekuti taitya taihuta. Ini ndopandakazo kurorwa hakuzi kuti kuda kurorwa, ndakatiza pamba, ndakatiza. Uri mudiki? Ndiri mudiki kuti nditize nyaya idzi, ndotiza pamba izvo ndotadza kubata mwana tu mumba macho hapana chiri kufamba. Murume wacho anoti chii, ndofamba ndoti zviri kukonzeswa nababa wako nenyaya yekuda kwechipo chandinacho, chipo cha. Saka baba uri grade 4 po waikubata iwewe wakatobvuma wakaita sei, vakakubata sei? Ndedho anochinja, anoita kunge mhuka. Baba vangu anoita kunge mhuka, inini anoita kunge mhuka. Kuti pese paanobva kuMozambique kubasa kwanosvika pamba achipopota, pese paanobva anosvika achipopota, tinopeta muswe kudai. Vanosvika mumba kumba achipopota. Right, iwe baba wacho kuinzwa nyaya kutaura namwana. Ndikuinzwa kusekuru. Imwe nhau futi ndekuti ndichifamba nemurume wangu inini, murume anorohwa nevarume nekuda kwangu inini, nhau iyo iri kundirwadza. Ndinoterwa, ndakapfeka zvakanaka, ndoterwa nemahwiti, kuzokandirwa nemahwiti kuita kunge nyuchi. Iri kundirwadza nyaya iyoyo. Murume kusvika pakurohwa. Mandinogara ndanzwa nekutamba pandakugara izvozvizvi hatichazi kuti pamechinga pamwedzi pega pega ndota ndosiya ndichidzihure kana kudzigalinya inini. Aiwa izvozvo indi hatichadako. Taura zvese muzukuru. Kubasa ndine shungu, ndinoda kuenda kubasa, asi hapana kana chiri kufamba kubasa. Izvozvizvi ndikarora nemurume wangu, miri wangu wakatonhora kubva. Pedza shungu zvese zviri kutambudza. Taura panapa. Takarwa, takaenda takafamba kwatakafamba tiri semhuri, ndikabviswa zvimwe zvinhu, hanzi mazino eshato. Ndabviswa zvinhu chakandinetsa ndechekuti ndichitanga ndiri grade 4 ndaibuda zvinhu zvewhite, ndichiona mapendi zvinhu zvewhite. Ndopandakazotsanangurira murume wangu ndikati ini ndaibuda zvinhu zvewhite kubva ndiri mudiki. Zvikanzi aiwa wairwara. Kubva ipapo ndopandaibuda zvinhu zvewhite, handina kuziva kuti zvinyi, handaiziva kuti chii. Oba kwandiri kwakarara newewe. Zvaibuda kwai? Zvaibuda panhengo yangu ndichizviona papendi kudai ndichitsanangurira wangwana haisanditsanangurira zvakanaka. Asi mai ako wanga usingavaudzi? Ndakavaudza ndikati mama ndiri kubuda zvinhu zvechinyi, zvinhu zvewhite, but mama havanozvitora sekunge zvimwe zvakati zvandiafecta zvinhu zviya. Ndakarwara inini ndikanzi mwana une siki, ndikanomubayiwa majekiseni ndarwara. Ndikataura patakabayiwa majekiseni murume wangu anga auya.
angauya kumba nekuti ndakadafambawo ndikanzi chii une munhu adaudi andakubata ndopa ndakati aiyo inini chero munhu ari kukurusei kandikwezvera uye pamba ndibatsi ndibude ndiende izvozvi ndamba yasara kune mutyindo wangu hatisi kuziva kuti izvo zvari kupi zvake handisi kuziva kubva zvatakabva panapa takangorasana so wanda hadi kufonera vanhu anosembana so vanhu kana tichitaura nenge vachiti muri kunyepa ndopa ndikati aiyo handeivatai hatisi kunyepa. Baba manzo matsanangura akaita mwana wenyu kwamuri makaenda kuMozambique makanotora mushonga makapiwa mhiko dzekunzi chi zviri kwamuri tsauraitinzi reva timve reva furume makapiwa mushonga kuti chii mhiko yekuti ndova nemwana wako katu ndiwo andakapiwa mhiko yacho mushonga mwana wenyu mumwe chete mwana wangu mumwe chete muri kuti amutaura chokwadi mchena maputaura kuti ndakanopiwa mushonga welake hamuna kutaura kuti wanga uchinzi unorora nemwana wako mati aiwa pamwe ndiwakazoita izvozvo makataura pekutanga mukati pandakapiwa pamwe mati mweya wakaipa mati chi mati mweya wakaipa mati ruchiva ende makutaura manje kuti makapiwa mhiko handi ramachitaura mega handi mwana ataura zvese munyama waanosangana nayo zvinoitika mukati meupenyu hwake yango yenyu yokureurura unless kana muda kuramba muchiitira mwana wenyu utsinyi pamberi pemhuri yenyu hasatatu muzvakava sekurutasvo uko kungodiwa nowedi kuti tadzoka kwamuri sekuru tira kuti vapedzi vega baba chitaura chizo baba inini mhosva yandakaita kune mwana ndiri kuibvuma yechii yekumubata yekurara naye kwandakaita mushure mekunge zvaita sei mushure mekunge ndandapiwa mushonga wekunditirara nemwana mushonga welake sei makaanza sekuri sei makasarudza mushonga iwoyo ndofunga makasikopiwa vainenge yakazara sengeke uchinzi uyu ndiwo kuti laki inoita zvakati uyu unoita zvakati uyu sei makasarudza kurara nemwana uyu pavana vese vakuru vese umwe akutonzi mwana ndiwake futi asi wakazosarudza uyu mwana uyu ndiyo andaifarira pana vana vangu vese ndosaka ndakasarudza iyeyo asi bhudhi pamakapiwa mushonga uyu muchitambidzwa nditi muchitambidzwa mushonga muchiudzwa unzi unonorara nemwana wako ndokuti zvifambe makadii kubva masiya ipapo aiwa vanongosiyazirwa vaida kuti zvifambe titi musabvunzi mubvunzi uyu vaida kuti mubvunzi uyu ndewekuti pamakapiwa mhiko dzaunoona kuti hadzimairida titi maitoda izvozvo kutorara nemwana mubvunzi wavo ndewekuti mapiwa mushonga welaki manorara nemwana chitudzai zvamakaita zvakanga zvisipo pamhuri yenyu tibvunza kuti mwana ataura kuti manga musingavachengeta ndakatanga wakudhivheropa pamba kutenga wana mombe kufenzawo musha wangu kuti wakawakawo musha wangu nekuti unawo basa nitoshanda asi raiti musachengete vana ndavachengeta vana ndaichengeta kana mai acho anobhuka nogona ndipopo maichengeta vana baba waitichengeta but waichengetera machengetera ikweti akanaka ba waitumira mari yavo iri mubhajeti isusu taishuvira watengerwa hembe mushopu iyo waitumira machira mwachitumira machira titisondeserwa hembe machira handizvo zvadaida ini ndakazotanga kupfeka hembe yemushopu ndarorwa ende hembe dzaiverengeka ndina baba achishanda kutanzania hazviti ine mudhara aita kaunza mari ikasashanda zvataura oyo ndio anzvadziya ndioni akabva kayamshidza matari pana pamunopera kutaura zvese ndotomsema taurisa unonzani ndonzi farai nyatsotaurisa ndone mukadzi munyowani kumbo ndotomsema kushaya sumu naye hazvinetse ndiyambenzwa hasha okay farai bvunza baba wako wai mwana wairo bvunza baba wako kuti wai bvunza ivo baba wako vari kusema amai vako apo handizivi mwana kuti kwatiri kufamba ndobata nzii apo handiziva kuti chinoitika farai hanzi pandiri kufamba ndokubata imi ayo ini ndosati yabana zvekuita zvipa panange pekusunungurana nekuregererana kana takataza ini ndaudini aya musamhanyire kuti kuregerera muda kuregererwa stereka asi hamudi kupupura aiwa ndakatadza handisi kuramba kuti handa kutadza ndakatadza asi ndapana pasekurutashi pari pakutadza pacho ka pekutanga mati mweya wakaipa pezvinezvi makazoti ndakapiwa mushonga zvakanzi rara nevana handiti ruchiva ndakangochiva mwana asi muda kuregererwa ipapapo asi muchinyebera mhuri yenyu tanga imimi kutaura chokwadi mhuri yenyu yokuregererai asi mukatanga muchivanyebera si zvamunoda kuita
Hatizozivi chokwadi pane apa ndiwo munhu mukuru unenge uchiti ukaita problem unoenda kwavari unoenda sei vakutyisa unoenda sei isina chiti ndo baba unonyange wakaendako koya baba wenyu yatorona sekuri yakamira sei baba wakafa ndichimudiki yababa ndomboizivi baba wakafa ndichimwana mudiki mamzati maenda kumozambique nafanira kumozambique apa ndiri kunyeba yababa handinyatsokuzva chachiita kwauraya handizivi. Alright, saka imwe yamunoziya besides kurani mwana wenyu uyu ndeipi? Imwe inoziya iri kunyanya kunetsa kumba kwangu kumba kunonzi kune zvinhu zvakaiswa neukama, kune zvinhu zvakadini zvakachererwa pamba neukama. Saka ipo pandikukumbira kuti dai sekuvadini wandibatsirawo tati zvinhu zvanobviswa. Alright, zvakachera neukama wapi zvinhu ndezvako kwete kuda kunyeka ina ari pana anambokudza kuenda zvinhu zvakachera neukama. Zvakaita ngezvekuti panandi ukaenda kana kumoko usafanira tsarangudzo dzaudabata kunango kuno kwadafamba kudanze zvakacherwa ini ndikuti ndezvako. Iwe kuti zvakanaka sekuru. Aiya kuti pendera mvuzo. Ndezvangu. Saka ini ndauchikumbira hangu sekuru tacho zvinhu zvanjadi handichazi. Mira hold chimira baba dio. Chitangai kutaura. Pazvinhu izvozvo kuti zvazawana sekuti asu nezvo makambotamba chitangai kutaura kwamakazvitora zvamakazvicherera nezvazvakaita nechikonzero why musisazvidi nyaya yakaitika ndeyekuti takawaka musha munyowani tawaka musha munyowani baba mudiki wangu wanga wari ng'anga kubva ndati mudzimai sezvo pawaka musha munyowani handiti tautsigisa musha daidza baba mudiki wangu achiti wachere mushonga pamba kubva baba mudiki kubva wabva wachera mushonga pamba paya makona matatu ndikati zvadini zvanaka ndagara zvinhu zvabva zvadini kubva zvapanduka mishonga iyaya yapanduka yakunetsa papi yakunetsa pamba yainetsa sei pamba taisambvisana pamba kungotanga kungoita noise imwe isingabvisiki pamba iya ndozvaitika ndikati toita sei vakomana avo bamudiki kubva ndavataura bamudiki vanozviziva zvana bamudiki ndine shamwari yangu ari uchiziva sekuri kwatakaenda mufakosi anonzi andikuzereka asi ana basa ndikati olait zvikanzi kubva tanomuona muchinda zvikanzi olait taone muchinda ndoda mombe ndikati akomana ini mombe achimbandia ndikwanisa kuona chi asi mangamusina mombe mombe ndandinadzo ndikwanisa kuona chi ndikwanisa kuona 400 pa400 iyaye ndava ndati mudzimai una here 400 ndimai 400 vana papani ndikati kana kwanya 400 ngatengese mombe 1 kuti muchinda aitese muchinda auya atibatsire muprofita zvesho ndo zvakaitika ava bamudiki natete kubva waina chi nomuprofita uyayo kubva waita zvakaita chi zvakaita pamba zikanzi pamba paita se pamba pachena wakomana kubva aenda kumuprofita uyayo asi dambudziko rinoramba chipera zvakangoramba zvingori nanhasi mchizeya nekuti zvinhu zvangu pamusoro sekutazo takanzwa shoko rekuti pakabviswa chinonzi chigondwa chiyachi changa chine chuma neurume mukati asi chinhu ichi ndakatochitumirwa pawhatsapp chakabatwa akabvuma changa inini ndisi takaenda nabudha chinhu ichi changa chakaita kunge chidende izvo zvakaiswapo izvo but changa chine chuma chacho changa chiri cheredhi newaiti neblack nejira reredzo mukati amene kunzere hachanyatsozivii saka muprofita uyu abata zvinhu izvi chakabatwa mubedroom mavo ivo ndobva wabva kunzi chinhu ichi unochiziva here vakati ehe ndobva muprofita uya ahaka avo ndobva atanga kutaura chekumalawi ichi vachitobvunzwa ivo kunzi wakanditora kumandarweni kubhindura unondiziva here vakambotanga vachiramba ndobva wazoti ehe semarambiro avari kuyewa ndokuziva zvikanzi wakanditora uchiti uchandipa wakadzi uchiti wakadzi vese pane mumwe akasvitakura hana kuuya nhasi pane wakanditora uchiti uchandipa wakadzi saka wakadzi vese avo nehanzvadzi dzako idzi nevana vako vakadzi vangu havarorwi vakabvuma hapana chawakaramba ipapo kana kuti handizive kana kuti chii zvikanzi ehe naivo ndakakutora uchiti uchengetedze musha zvikanzi asi inini mari yangu hauna kundipa yese kana uchida kuti iwewe ndiende ndipe mari hamene yakataurwa nechishona mari yayo nezvirimwa ndozvamabaira zviyo chichi ndobva zvatorwa zvinhu zvezvi chichibva chapiswa chakatopiswa manheru yayo
asi chinhu ichi ivo ava vanhu vakanzenda vanochieredza kurwisi neumwe muprofita. Muprofita wakaenda naye tamurodi takudzoka kunogwaraya. Muprofita yandobati zvataurwa namukoma wenyu ndikakuudzaika patatiri kurwisi uku hazviite sei hazviite munogona kudzika panapa mukanovarova asi hazvina basa handei mukoma wenyu aita sei vabvuma kuti chinhu ichi ndechavo ndo vakanochitora zveshuwa vakatobvuma vakati ndakakutora nichiti uchengetedze musha. Saka hatichazivi kuti ndo nyanga yacho here vari kutaura bamudini wacho kana kuti ndo chinhu chavakanotora kumandarweni kwacho kana kuti ndo chavakanotora kumozambiki kwacho hatichazivi. Vari pano mubvunzo uyo babadi aiwa icho ngechekumozambiki ndio chacho chekumandaro ndio chekumozambiki aiwa kwete kumandarweni kumozambiki chekumozambiki kumandarweni nambokezamba kocha makapuwa na baba mdiki na baba mdiki ng'anga yakauya yakachirira baba mdiki wakauya yakachirira mishonga yekutsikisa pamba kuti pasasuke nowaro anondipa mushonga wandipa maoko vakaita zvekucherera. Okay. Ndio chakapata na mprofita. Chakapata na mprofita ndio chakabva Mozambique. Ko gondo mwana unyanga mwana uchifuta chakafu. Chakabva futa Mozambique. Saka Mozambique makabva ndizvingani? Makabva ndizvozviri. Pamusoro ise ambodzokera matauro ari kuitwa apa asi kuhanzadzi dzedu kana kuti kuwana wedu apa riri kwese nekwatiri isusu chokwadi izvozvizvi tinobvisa mari kurora mukadzi izvozvi nhasi ndinokuerengera tikaita mwedzi 3 hameno chichinei chaitika mumba chaimo chaimo haugari nemukadzi misara yakatonhora mukadzi anoguma atoona kuti munhu wangu ndiri kumuda ikove handikwanisi kungoti zvinhu zviri kuramba tombotenderera tichidii tinofamba tichitsvagagara nemurume zita handimuriona mukadzi unyasoona mubereko apa hapana handimuriona mukadzi pane panyasoona kuti ini murume wangu ndiri anokwanisa kupoya iwo tudiscover kuti munhu paisi yako chigara nemunhu zvinonetsa zvinozokubatisai kuti chinhu ichi hazvinenge zviri kuitika ndezvekuti unogona kuzoti takuda mwana wechipiri hakusina kana wadanana neboyfriend unogona kutodana nemunhu ane mari wadanana nemunhu iye pasina kana 2 months unongoona zvinhu zviyambombobva pasina munhu iye hachatofoni hasina kana basa newe pamusoro tichitarisa mhuri medu sezvavakatakata nababa wedu ndofunga vanhu chaivo vanogara nemurume kunoti 1 ari kuSA koita inini ndinogara nemukadzi asi makwikwi futi ndakarota ndichiita kunge nhengo yangu iri kudyiwa neitenge fish chine makwati but musoro wacho watenge nyoka kubva ipapo bonde mumba makabva matonhora asi nyaya yekutoti kuti ndigare nemukadzi inyaya kuti ndine vana asi dai pasina vana dai takatosiyana nemukadzi iye because hasi kutoita anonetsa mwana saka paro pafoni apo uzindori pafoni apo saka pamunofamba zvinonzi chii panofamba panobatwa ivava kana ukaenda kumuprofita nongonzi ava hatina mwe munhu atingambopomeraiani ivavo ndivanongobata ini ndine zvakawanda zvinhu zvandingataura hama dzapendera zvinhu zhinji. Murume uyu anozvidza matare zvinondipa shungu nehasha dzakanyanya dzekuti dzakana kuregera. Murume uyu anozvidza matare pano pamusha patiri hapazi pekutamba napo. Mukoma kana matadza kutaura zvese zvamakaita pana demondo mukadzi kai ndoti mutaure nasiku tasvo ndimutaura chokwadi panapa hapana baba ndakafamba kuti data rakapera ndichitarisa zvinhu basa robatwa panapa musazvokutamba nesu maprofita takafamba nedzimwe ng'anga maivhara matare ese ari kuda panapa taurai zvese topurai zvese ndokumbirawo mubvise mhingo yamakaita pamba pangu zvamamuchiti mimi ndambobvunza mubvunzo kuti mamuchimbonyenyeredza kuti mwana ndakangomuchiva ndamushonga wandarara naye murikudzoka makubvuma ko zvamamuchiramba imimi kuti hamuna gondwa hamuna chikwambo makubvuma wachakabva kuMozambique. Mukoma handidi kushupa tokuremekedzai ndakakuudzai nezuro pakusimudzai nemushonga ndakapwa naSiku Tasvo ndikadhika ndambotedzera dare raSiku Tasvo ndada kutokurovai ndikazvidzora. Mukoma nhasi uno kana kukuregera ndangana kutema nematemo ndozuva racho musanyenyeredza munhu amutaura naye munomu baba
munhu mukuru kwete vaiva vamaifambira vaya muchiti uyu munhu aidhisa n'anga dzenzara. Okay, kudhisa kuti mari usanibata. Uyu akabatwa kanzi une ropa paumu akadhisa n'anga kumaprofita anodhisa uyu ropa rakaonekwa ropa rikatobuda pamhanza pavo vakanzi une ropa paumu asi vakaramba mhiko yamakaita pamba pangu makaitirei kuti zviikandaita mugomba handidi kunyika chimboti dhiza ako tione tinotenga madrinks zvichaonekwana sekuru tachu ndichabvunza sekuru tachu kuti akaita mhiko ndiani tiripo tese ugama takaungana pamba hapana chakaibvunza ubvunza alright baba mazvinza kuti anemuinanyi hanzi demo kana kureurura mukuda chini hai ndareurura ndinoda kureurura tatinda babaatamamira asati ureurure kucha vanoda kutemwa nedemo tati ureure zviri pasi pemwoyo wako zvawakaita nakuziva nawo zvakupomera ndozvenditokeaki hazvirikuzvinzwa zvandurana asi ndikuzvinzwa ndozvendikutaura zviri pamwoyo pangu kwete zvekutyitidziwa hazviri pamwoyo pangu ndozvendiureurura chisunungura mwana bonde mwana ndikukumbira wangu kuti ndasunungura mwana ndikukumbira wangu kuti zviri pamba pangu zvinobviswa ndocheneswawo ndikukumbira wangu hama dzangu kana paina ndakadikanganisa nditi ndikuda kusunungurai mese ndikuda kusunungurai pamusoro pamusoro baba mutaure semunhu iti kuna sekutasu ndinotora zvinhu zvangu musada kusimudza sekuta kuda mutora zvamunozvavo zviri papi iti pedza right iri tikuitira mahara ndatiitira mahara ndozvinto ona zvakachererwa ndinotora paachakachererwa moziva mune mapengani baba ndinoziva nemakona acho kuti pakachererwa patakaenda nemuprofita wewe mudzimai wavo mudzimai wacho anotoziva makona acho because patakaenda nemuprofita yeye wekumfagoso vakatonongedza kuti pakachererwa apa neapa neapa ivo mukadzi wacho anotoziva paka zvakachererwa naivo mupwere unoona kana uchiti mishonga yakachererwa mishonga yakachererwa ndekunyenga mwana aiwa mishonga inga yekusimbisa pamba ndiyo yazochimba ndiyo yakunetsa handina tsvimbo yendinayo mumba kubakatwa nepfumo antombona bakati amutombona pfumo macho amutombona bakati wamumba kana kubvunza mukadzi kuti mune bakati kana pfumo hamuna namaidion maidi halo taura mumba muneiko asi makambozviona kokumozambika kana chii asi vakakudza iro ndaenda kumozambiki kunotora mushonga welaki maiona chii chamakatanga kwaudza kuti makaromba imi munhu yane dambudziko akadai akarumba ane mishonga yainayo but ndikataura waindirambira saka ndakazongoguma ndatonyararawo nezvazvo okay apa chimupasai kunofuna mapesa mari kana pangwa changosvika ndikuuya handiti alright ake hamusangani ndingori nozamba wamusanga omupedza 2 weeks muri pamba musangane yanenge apedza 8 months asiri kana pamba maidi ungutsvago upoyo akatoromba zvaizvo watomboramba mwana wamakabeka naye firstborn achiti asi wako wake aitoshusha neuroi wake uyu hanzi shumba kanozi vana vaipfeka madhende wajirara naye aiuya nemazita
yedu wocheya nevana mondosonesa. Yeah, zvinowanika muzukuru. Ndoda kuyashira ndandiri kurarama ndandiri pausungu. Uchirimo. Yeah, apapa asati masununguwa tichaona kuti mira tizvifambise sei apa kunze kwatoti dokei. Saka takuda kuti timbovhara matare yache ticharonga kuti ikokoko zvinhu zvake angauya angazvitore sei uye chii chingaitika kuti zviparadziwe. Noti nyaya yake toda kumuitira pachena asi acharipa nenyora. Angawarikizawo nenyora nekuti munhu kana akabata zvinhu zvake ngazvidzokere. Ngasenilonzo ndizvakaita ana futi. Ana akasvikokuwa mwana futi. Hazvinowanika muzukuru senyaita wariti. Zvinorwadza mugoko. Naichokwadi. Uroyi, ndozvinoita uroyi. Une shoko roda kutaura here kuhama dzako kana kuhama dzemurume mumusha mavakarorwa kana kune vasi vari panapa uda kuti kudii? Hatudongotizvo zvinhu zviripo ngazvisunungurwa. Kana hama dzacho dziripo dosunungurwa. Asi ini hangu ungagare nemunhu wekuti unosheya murume nemwana kana kuti nemumwe munhu zvinobuda here sezvo. Nomumwe munhu zvingaite asi nemwana kusheya hachipari chinowanika but pamwana ndopaangoita. Uroyi. Ndichaudzawo hama dzangu kuti ndomambirira zvakadii. Aba uroyi ngasikubata. Ndokwana ndikugara nevana vehanzvadzi dzangu. Wesakapera kuvadzinga izvo zvindindeka. Ndokunga vana vairamba kuita zvaaida here. Uriha ndiwe muzukuru. Uye mukomana ndiye anga akanyanya kumhaka. Mwana mudiki ane 8 years. Asaida kungurara magaro. Sekuru munhu yenyanzomujamisa chimbata icho kwati Mwana akafungaira. jamba. Vangada kurova matako pamangaramba kurova matako. Zvimwe mwana yairamba. Ana uroyi uri serious munhu. Kusvika vana ivavo ndakavaende. Ndokune mutwini wadiyo naari kutaura kuti mutwini wangu atisozazi aripo. Akaperekedza vana ivavo. Chireka uchema muzukuru. Ngareka uchema. Okay. Ndatenda muzukuru wangu. Tataura nguva dzachifunga dzaenda zvokuma chiko 42 minutes chichitaura. Ndatenda. Tataura 42 minutes. Yeah, chasara imi mukurara pano. Tironge kuti zvinhu zvingaenda kutorwa seyai. Muzvinzera zukuru. Zvikabona sekuru tatenda tafara. Ngazvibviswe nekodzipere tete guru. Ngazviende icho. Iyo zviko uri muzukuru kurara pano kana uda kutiza toni. Ndikutaurawo pano unoona kutiza solution. Uko nhama dzako idzi vataura kuti baba reururai. Kureurura kuti vanokuda. Ndizvo sekuru. Dai vasingakude vangasingambokuti reururai. Ndizvo sekuru. Azvinoona? Imazukuru fare kutotegura kuti zvibviswe chete. Fare kuti zvibviswe. Ngazviende. Ndinanjazvida ngazviende. Handichavhidi ngazviende. Vanhu vatiyo. Mapedza kurara nemwana wenyu mwana musikana. Pfungwa dzenyu dzinenge dziri chii? Mapedza mapfeka bhurugwa, mopfeka pant, mopfeka boxer short, mopfeka jean. Motaka kufamba buda panze. Pfungwa dzenyu dzinenge dziri chii? Ndipo paunotsanga kuzofunga kuti zvandaita zvacho hazvina kumira zvakanaka. Ndipo panozouya kamwe kake kuti chiiko chandaita. Zvadaro kapfunga ikako kakauya. Makadi kunodzosera kun'anga here. Apa manje zvazvinenge zvobasa rakabva rapera Mozambique anozoenda. Akushaya $10 dzekuenda kuMozambique. Nampula baba. Pamakakuenda kumaishanda pamakasvika kunampula. Ndaishanda. Asi kunotora mushonga mari mune wana, kunodzosera muwana. Ndaitoshanda. Mari utengesa mombe. Mombe dzacho hapasi sina kwasara kwanemuro. Aiwa. Mubvunza kuti pamakarara nemwana zvinhu zvenyu zvaifaya. Mamuri kubasa. Ndiri makati mimi mapedza kurara nemwana maibva maona kuti zvinhu zvandaita hazvisi right. Ndosati maona kuti hazvisi right, mari muchinayo. Makati kudzokera kunampulu kunodzosera kun'anga kuti mushonga uya ina dhuni. Aichokwadi apo ndibonyanya. Vakapotsenga ipapo. Urati maizvida. Ndaizvida ndizvozvo. Aiwa, taura ndaizvida. Ndaizvida asi zvandichadi handichavhida. Kuseiwo pawakazokutora wairamba chi? Hanomboramba. Wakaya kumanheru baba waya kumanheru sekuru handizika.
indara kumana kuti tete maneno azingandi ngangwana kusema iyo vati aiwa mukoma handikuzi ngwani ndikati aya kana mukatende mudzimai pana baba nomudziso ndibe tinokasasiya mubaba navo zvanzayo hande tinepa zvese zvataibvunza zvaiitika pamwana nhasi ndakutora ndikakubvunzai patutivi mune here chokwadi chamabvuma sekubvuma kwamazoita hapana right da kubvunzai mukanzi muende kunotora zvinhu mune chamuri kunotora here chamuri kuziva chekuti ichi chekutanga mushonga wacho wekutanga ndiwa chakapisa nasabhuku nanzani natsanakasande koita mushonga wacho wechi wembobobo ndinokwanisa unotora ndivainawo asi wakachekerwa manje uyu ndozvandaenda kunzwa chetoakatinyepera gasi yakareba uyu mubvunze mushonga wembobobo wacho uri pai uri mumba pai uri mukaplastic unogara mukaplastic so waizora nhengo yako unoda kutana mwana handayangomwa mvura yacho ukamwa mvura yacho ukarara mwachibva chafuta mukati choita damba pamusoro wese kuri ko welaki wakaenda kupi ndanzwa mutaura mushonga welaki mushonga futi iwowo basa unoda kubvisa iwowo wacho ndokutaura mushonga futi umwe chete aiwa wanga neurume rumwe pamusoro katsande ana chakabvisa nekuti hoko dzakasiya rovera dzakadzura zemprofita makadzurire angandipamhiko yekuti angapamhiko yekuti chi angandipamhiko kuti huku yandaroerere hapana kuti muposa achivazotorera kuzorera huku mana ndikati mai wangu anofamba mukadzi wangu anofamba anda mumapostori saka anogona kuwa huku mumapostori saka iyi kana ati haifani kuti ndikati ayo ndakunoidzura kuitira mukadzi kana azani aya nemuhoko dirorera ipapo Dion, unoti chi una baba wako murume wako? Inini ndinoda kuti kuna baba wangu murume wangu inini zvekuitwa mukadzi nemini handichadi. Ndiri kuda kushanda, ndinoda mari yekuchengeta mai wangu. Iwo hawana basa. 3 chandiri kuda kubata mwana. 4 ndiri kuda kuti murume mumba andinzwe. 5 ndiri kuda kuti mwiri wangu udziye sezvaiita kubva pekutanga. Handisi chirema ina ndauremara. 3 ndaneta nekuteerwa nevarume vachirwa murume wangu ndichitama ndichinziganisha ndichinzivhura ini handichada. Ndiyo ndakubvunza kupedzisira wadzoka kumurume wadzokera kuna baba wako chii chakaita kuti muraremese akati kune mumwe amai vaenda kugadheni chii chakaitika ipapa baba ndo anoya kwandiro anoitongwa nechivuno baba ndikavakudza tikaona tinopita goswe kudai ndizvo zvavanoita notongwa nechivuno ndo anotanga kuya paburi iwo uzotokharukota uchii chawanga hanzi wakauya kwauri wakaita sei pokupedzisira wakauya kwandiri wari zvawarizvi asi unenge wachinja vakakuti kudii wakangonditi dii uyakuno sezvavanozondita uyakuno vandaenda ifukoti pamwe baba vanondidzidzisa vanondiraina ndakazokaruka vapedza zvawaiita makararamise kupi takarora tese mubaba ndomaanotidaidza pamba pambasira munhu amai vangu asipo amai vangu asipo ini ndakanzi pandakasiwa ndakangodzi handibvi pamba inini andatogoramba saka boerana baba waitonzwa kuti ndine murume unozozvinzwa kuti pane zvanochiitika wapedza ndopanozobuda ropa ndinotobuda rekuti ndinotogona vanatokuenda mwedzi nguva yakareba ropa iye kapinda mukati yakufuta ngedamba inotokukuwadza wati October last year muna October last year ajozi date date basi but badion mati mimi makamboda kunodzosera maona kuti azvichaita ko apa mwana adzoka October last year chakakonzera kuti mukondinye chii tomboti kudhara makanga matora mushonga amuchada apa October last year aya ipapo asatapindura iwe October last year mamsati mabva panapa panapa takava muna November yakai November takava ndandichibva kumusha musa ndakauya panapa uya ndandabva kumusha ndokwandaitobva chipindura yanyu babati maida kunosiya zvinhu manga musina mari yekunoza mwana adzoka October Dion uya kuno
chi ndio mmepe yacho ayo mmepe iri pataiti wakamfuramisa iri pataiti ngato wakamfuramisa yaita munyama mumba mbedu mamai wamurikuota kuti umurarisa basi nemhepo yakakubatei mamudedza sei mwana mzukuru ndangomudaidza dziyo yakuno yagara pamberi ubvawe mushonga ukaiwo ndounotyora tyora wagara pamberi adiyo nana mhosva iyo ndora nemushonga ndounotyora tyora ko mwana atondizwa nemushonga aisiye kutanga mzukuru amuna kuona ana here ana katopiwa mwana 140 nakubu wake ya aya ndozvasara ndozvapo ezvezvika tashungurudzika tatenderera saka inini chandiri kuda kubvunza sekuru ndechekuti inini ndaifamba ndakasvika pamwe pachechi rimwe gore baba vangu vanga vasina kuuya pakrismasi vandagara useri kwemba baba yamwe musikana anopinda mumasowe bvawe bvafura bvandidaidza ndaisatamba naye amene chicheketondende ikoko vandaenda ikoko kupi vandaenda naye kuchechi vandasvika vandanzi ndaisatandizima yakaiswa pamba pako nehama dzababa wako ndikarutsa mabhaketsi akazara kudai hanzodzi yangu ikauya ikatanga kufamba nesu tichidetsana ndaisada kufamba inini tichidetsana vandazogara 3 months mugomo ngwecorona virus ye vandagara 3 months mugomo ndisingadyi ndichikwatanuka ndichiona ndaidya ka 1 pakupesenderera pane mvura ndapedza kugara 3 months ndakafamba kubva kunyazura kusvika kumacheki netsoka kuenda nekudzoka ndaenda nekudzoka kumacheki kwekwe ndakada kufarira zvekuenda kupi zvekuenda kuchechi zvekuenda masowe ndaenda nekudzoka kumachechi kwekobva zvanze kudai ndibatsira maite sei makunda takamanyiswa nechirori chinocheka vanhu musoro chacho tikamhanya pakati peusiku tikasvika tikawanda mumahuswa zvikanzi makunda muedzo vandasvika kuchechi kuya munhu aiti akauya apa sekuru achirwara nemusoro ndikangomubata kudai musoro waipora ndafamba vazvangoti zii vandafamba kuchiwandu vanhu vabva vauya vatati vanhu vabva vauya vachitsvaga dzidza ravo vaisaziva dzidza ravo vanhu ava vachitsvaga dzidza ravo rekwashosve vauya vabva vanditora vandavasvitsa pamba pakaberekwa sekuru wangu inini vandavasvitsa vabva vapaona ndasvika paiva zvikanzi munhu agari kwekweya no zviri kuita mwana uyu hazvisi zvekumasowe gaende kuchiwandu ndikabva vabva vafamba neni vanoenda kuchiwandu saka pandakaenda kuchiwandu ndakasvika zvikanzanana dhedhi vanadhedhi vese avo ndanadhidhi no mwana wangu asvikirwa nemudzimu wakusvikira ndaisazvidzwa pandaidziwa kuti zvaitirwadza zvabva kudaro vondiudza vanadhedhi avo but zvakazongoti zii saka ndizvo zvandinoda kubvunzira kuti chipo ichi chiri mandiri here kana kuti hachisi mandiri chiri mauri chakatoroona babaka ndochandinoda kuti handipa vana vese vakatanga vakatozoudzwa kamozambique kuti uyu akamira so uyu akamira so inini sekuru ndakuchikumbira pachipo chandakazvarwa ndinacho kana chiri mandiri kana waniwo wakachitora ngachidzoke kana chiri chekushawa chishawe kwete kuti shenharume zera rangu rinoti ndozvandiri kukumbira kuti ngazvidzoke zvinhu zvandandinazo ngazvidzoke zvese zvandaita zvese zvandaita ngazviitike Alright. Baba pavana venyu mati makasarudzwa manemufarira ndizvo chimuudze kuti makamusarudzirei tichipedzisa dare tiende sekuru munoerachi ndinoera soko mukanya aya komanya navakwira vanhu Ndanga yama yakwe ndanyara fa tupoyana isu nana mukanya ndiwe mukanya wekutanga mukoma kunzwa kuti tinorara nevanhu daitaita mbiri dzekurara nevamwe vakadzi taingonzi hai mbengera umba mwana wokubereka kubvisa pendi ndaikumbirwa kuti dai kutomira kuti akure asvike grade 4
ndinokumbira hangu kuti zvine zvandakaita zvese ndakatadza hama dzangu zvizo ndazvo ndakatadza ini zvinonga zvichibva zvakacherwa pamba pangu zvelaki izvozvo ndonozvitora zvoya zvitorwa utokumbirana mukanya wese ndinoziva kuti mhuri yekwasvosve mhuri yeushe ino imhuri yeushe saka ungonyadzisa dare raishe svosve kuchirana nemwana sika pamusoro sekutasva zveshuwa tinotenda kuti nguva dzadi dzaenda pane dare ramambotaura ende makandiudza pandakauya dare iro rinondibayawo semwana wakaberekwa nababa vake danda kutanguva nababa yakareba ari kupikisa pana baba yakumira kuti pajekewo kana kuti nguva dziripo kana nguva dzisipo tiona kutambira iri mangwana acho tosvita mangwana asi inini rekupetera pavo ndikuti ndiyadabaya kana sekuru nguva yapera yafamba but nasekuru tasva kuti ndiyakaura pana sekuru tasva vapotsi baba muchataura azukuru uchimbozororai musaita achizvibviswa ndochinja kako imi masara vapenyu bozi mukada kuita hasha kana kuti kademoka zviri kusara zvinongokutunga saka mitende kuti sekuta zvoitisei vachibvise atitoziva kuti awa mangwana ndowanotora zvinhu zvavo here tosanganawo pano nekuti nhau dzacho nekwatogere mudzimba dzivarungu tiri kungofamba kana here ndiyo hatina saka toti kangoramba chidaititai munhu asinzi ari kuziva pane zvinhu zvake kungotora zvinhu tofonenana touya zvinhu zvopisirwa muno azukuri pavo munozotaura nasekuru anonotora zvinhu anoenda nevakomana unotora bozi vakaenda vega vanogona kutosiya zvimwe vanoenda netsvimbo nemotikari murume angu akati motikari yekuti vanotore zvinhu zvapa kana mangwana kuseri mupiwa mukomana zvese apa nechinosara nemotikari unotora tashuwa chanozvipedza tinoti vana venyu zvikuraramo zvakanaka kana ndikanonoka kuuya pano azinomupiwa kusvika